On Saturday, Nelson Chamisa shared his personal journey, emphasizing his belief in a divine intervention and the potential for greatness emerging from humble origins. Sanambira mashoko atona aiwa Nelson Chamisa anoachudza masupporters ake pamusoro his political prominence. Noti bo subscribe like what on the bell like tichipinda Nelson Chamisa anoposta post yakanzi a boy from Gutu. For those who have never witnessed my bringing, it might be hard to gossip when I say #God is in it. My life is a testament to what God can achieve through ordinary people and for his own name and glory. Throughout history, God has used ordinary and often overlooked individuals to accomplish remarkable feats. Consider the story of Moses, Daniel, Hannah, Ruth, Rahab the prostitute, David the shepherd, Joseph and Mary. Even Jesus Christ was born in a manger, not in a grand hospital. Similarly, in Zimbabwe, God is still at work. Great things are yet to come for #God is in the Panapa. Nelson Chamisa anoshare a picture rake aiwa rekumasure achireza from Gutu vakachitevera aiwa vana tsvangirai. Picture roro vanhu vazhinji vakariona. Ane achidescribe achiti aiwa mukatarisa picture iroro handitika mukatarisa neye picture life yakurarama anyasi kuti aiwa there's a transition yekuonekwa kuti aiwa pana pakashanda God's work. Ane achinstila macitizens achiti kunyange muchiona this situation munyika yeZimbabwe muchiona kuti everything is impossible, matables ese akatena, there is no hope kuti pachava a bright future for Zimbabwe, kana kuti streets ese akalokewa hapana a breakthrough. Arikuti achivaudza kuti aiwa God is in it. Mwari vari kuzviitira purpose kuti uzouya uchizoti aiwa zvinhu zvakanga zvakaoma, but we never know kuti Mwari anoda vanhu vake munyika yeZimbabwe. Nelson Chamisa ari kuisapota supporters ake. Tiudzei mafungiro enyu moti kudii pamusoro aiwa his divine intervention. Pinda comment section medu musangano subscribe like, wanchete on the bell like.